pride in marriages, but not me. It's Bishop Musa, and we've landed into soul food. Good morning, Bish. Yes. Mamukase. Did it right. Man's what is here? Bishop, I was with you last week, and to be honest, I was just hoping that this week the chat was on last week and then don't continue for but today you're looking a lot more peaceful. It looks, but we never know with you. In 5 minutes it could be going south. So we're talking about pride in marriages and relationships. Do you want to maybe recap before we get into today's session? Yeah, chakanyanya kutrenda last week ndechekuti kwai vanzi vanhu vanodzokera kudzimba dzavo, vanhu vanodzokera kuvanhu vavo. Taitaura pamusoro pekuti unogona kuzvisimudzira, ndichazokumbira rikadzokeredze chirungu chake chinonetsa, kuzvisimudzira kusvikira papo kufunga kuti unogona kureplacea vanhu muupenyu hwevanhu. Unoita samunhu ona munhu ainaye ufunga kuti iwewe you are a better option, and then wotanga kuzvimanikidzira muupenyu hwemunhu until you break. Chinoitika ndechekuti vanhu vanovhalira zvinhu zvakasiyana pavanochuza vanhu. Saka whatever you believe you are, dzimwe nguva zvinogona kunge zvisiri applicable muupenyu hwemunhu hwaurikuda kupinda. Saka ukaona munhu aine munhu wake, give them space. Usainvade mamarriages evanhu wanyeperwa kuti iwo ndiuri kuuya kuzova munyaradzi. Tikawirana last week kuti munyaradzi chete ndiye mutsvene kwete vanhu zvonai. So this week tikuenderera mberi netopic yedu pride in marriages. Ava ndakunyatsochipinda mumarriage macho chaimo chaimo now. Just to start, regai nditange neni kuitira kana ndakutaura musazoti baba vanitaurisa. Takambodarikidzwa namadhamu tichigara kudomboshawa, tatutana mutauni, hatisi kuwirirana, takwira kombi, hatisi kutaudzana. Saka ndaigara panonzi pastate house pamungata, panenge mukanzvimbo kataitika state house ipapo. Saka vanozva makombi vanozva kuti anonoperera kushowground. Takasvika ipapo hakuna akataura kuti tidzikisei. Ini ndega ndikati iye ari kunyarara kuti ini nditaure kuti pastate house iye uburukawo pandataura ini anonyepa. Ndofunga iye akati arida kutaurirwa neni. Takadarikidzwa tese. Takadarikidzwa tikanosiyiwa kushowground. Dai tanga tiine mari yekombi yekuzodzoka back better. Takazochitanga kufamba, tikazochiwirirana murodhi manje da. Mungafambe zve1 hour musingataudzani. Takatozochitanga kuseka. Saka pride inogona kusvika pakuti mese munogona kuenda kwamusiri kuda kuenda. Maybe imi mamuna yenyu kuzoenda kudomboshawa kwandakaenda kushowground. But mubvunzo ndokuti marriage yenyu iri kupi izvezvi? Ndo mutrack mainofanira kunge iri here kana kuti yakatobuda murodhi iri musango izvezvi kana kuti yatoo munjanji kunge chitima. Nepamusana pekuti pakangoshayikwa one akangoti kwatiri kuenda handiko, tadii tadzikira pano kana dai tadii tatora rodhi iyi. Pride inosvika pakuti muno break a marriage on petty issues. Why? Simply because hausuda kunzi ndiwe wakati I'm sorry. Hausuda kunzi ndiwe wakati hazvina kunaka zvatiri kuita nezvo. Vamwe vanosvitsana kumatare edzimhosva on issues they should have sat down about and discussed. But vakatozopedzisira vatsvaga vamwe vanhu. Poita dzimwe nyaya dzinoshedzerwa isu chaiwo macounselors navafundisi, dzaunonyatsoona kuti iyi nyaya yange isinganidhe isu. Inyaya iri pasi pasi zvokuti yainidha varidzi vayo, but vese vari kuzvikudza zvokuti hakuna mumwe arida kuti aterame for the sake of progress. Regai ndikuudze as we are starting this show kuti marriage ndeye kunyengererana. Ndakambotaura a statement yandaiti nini, marriage is for fools. If you are not a fool, you can't stay in marriage. When I'm saying marriage is for fools,
I'm not saying foolish people are the ones who are married. No. I'm saying you need to pretend sometimes to be a fool. Umborega kuona stereki zvinhu zvakawanda zvinokubatsira kugara marriage. Ukazenge wa marriage uchita sarefure uchaona kuti marriage iyoyo icha lasta kwenguva duku. Why? Because vanhu vakagara panzvimbo yavanenge vachingonzi iwe nzvimbo iyoyo inotanga kuvaremera kugara. Saka unogona kutenge waakuremera kana wakazenge waakuremera mumwe wako kusvikira azotsvaga nzira dzekuti abve pauri. Why? Because waiziva stereki. Saka marriage haidi kuziva stereki. Kana wakutopindamo pane zvimwe zvinhu zvokuti ukazvitarisa ukaona zvisiri a threat to your marriage, let those things pass. For example, ukaona uri marriage uchifunga kuti munhu wawakaroorana naye hafunge, it's a very big problem. Kune vanhu vanofunga kuti vakaroorana nevanhu vasina musoro. But mubvunzo wavo ndekuti marriage yenyu yakatanga sei? Muri kutaura here imimi kuti wakangomuka pamubhedha pako paine munhu, tarise kudai uona hapana musoro, ukashaya kuti munhu iyeye auya sei? Marriage zvikamu zvakapindwa navanhu, mastages eupenyu, tanganana sviyo, tanga kuwirirana, swera mese, kuunganidza mari, kuenda kunoroorana, kana muri vanochata, makaenda mberi mukaunganidza vanhu, mukaconvinsa marriage officer government ikaindosa kuti hashawa maroorana. Then wakazomuka one day ukaona munhu wako asina musoro. Zataenda kure nepride yako iyoyo yekufunga kuti munhu wako haana musoro. Unoda kuti uzive kuti munhu asina musoro iyeye akachuzwa newe. Ndo zvakaita machoices ako izvozvi. Ukatarisa kana wakagara nadzimai wako izvezvi, kana wakagara nadhedhi, mutarise. Ndo zvakaita choice yako. Ndo iwewe ipfupaya. Listen to me. The Bible says, and for this reason, a man shall leave his father and mother and cleave to his wife, and these two shall become one flesh. Saka kana uchiona partner yako ndo chimwe chikamu chako, ndiwe iyewe. Unogona ngongo usingazvione mushe chete, but ndiwe iyewe. Ndo zvaunotisarudzirawo izvi muupenyu. Saka usade kufunga kuti iwewe unoona stereki mumwe wako aone ari iyo wakasarudza, kandi ari iyo wakabvuma kusarudzwa naye. Saka kune vanhu vokuti haagone kutorawo advice yemumwe wake nekuti akagara azviudza musoro make kuti dhedhe havana musoro. Saka kana murume akada kutaura unzi nyararai vanhu chaivo vataure kani wedu wei. Vari kunzi vanhu chaivo vamwe vanhu varipo wake ari kumona seasiri munhu. Koita varume vokuti mari yake haibve pahomwe nekuti anofunga kuti mukadzi wake haana musoro. Ndiye anotenga chitofu, ndiye anotenga microwave, ndiye anotenga chichikudzisa mvura chinonzi chichi kettle. Kettle. Wakaziva kudini kettle iwowo zvokuti unofunga kuti mukadzi wako haakwanisi kutengawo nekettle yese. And paanenge achizviita ukamubvunza, no, my wife haasi good with money, so ndikuita zvinhu zviti straight. Unoona munhu murumano ndiye anoziva kuti sugar inomuka kubva mutaundi uko, matakishop, then masamba uko, iwe zvokuti munhu wake angori place order mumba munongori nemunhu anonzi amai, but ndiye anoita everything. Nemhaka ye unozvitutumadza zvokufunga kuti ndiyega ane musoro unodhonza marriage imo. Rega ndikuudzei about these women. Madzimai aya ane mentality yekuti akazviona kuti hausi inclusive mukuita kwako, because kuna vanhu vasiri inclusive but vanonyepera kuva inclusive, zvokuti kana achiunza nyaya patebhuru pana madam inenge yakatopera kare, but achizoda kuti takataura, but iye akakonkluda kare, zvokuti mudzimai paanounza imwe pfungwa iri different ndopari zvinozooneka kuti yanga yakakonkludwa kare. That pfungwa is not welcome. Iye kuti unogoda kungotaura ine dzimwe nguva nechitokudza nechitoziva exactly ndakuta sei, kusvikira mudzimai azviona kuti okay, kuudzwa uku kuri ceremonial, anenge agara aine madecisions kare. Saka pese paunoda kuunza nyaya anobva no, go ahead, ita zvokuti iwe unotofunga kuti mukadzi wako anoteerera mazuva ano akazviona kuti une musoro unodhonza. No, wakatoramirwepo paipa.
akatozviona kare kuti iwewe haugone kuita chinhu chataurwawo nevamwe. Kune vamwe vanokuti even mabasa chaiwo chaiwo mukaona paitwa meeting iye akangoisa pfungwa yake handizvozvo zvatopera, anoipusha kunyange yanzi nevamwe vese 18 tadii kumboicheta tambodai, kana anoipusha zvokuti anopedzisira akutotukana nevanhu kuti havafunge havadii, but achiona kuti vanhu ivavo vakatoemployiwa nekampani vaine maoffices avanotoshandawo, but iye ari kunzwa kuti narrative yake ngaifambe. Inonzi pride yekufunga kuti vamwe vanhu vese havana dzinodhonza, iwe bets ndiwo nomusoro unoona. So vanhu vanopedzisira vakusiya zvokuti unogona kupedzisira vazopinda mumatambudziko. Alright, how many times have you dated wrong people? How many times have you entered into bad transactions and they costed you? By the same token, chizviziva kuti unotori nenguva dzaunotombotaura zvinhu zvisiri zvokamba. Saka pese paunoti zvawataura ndizvo ngazviitwe, if watoziva kuti pane dzimwe nguva dziri kuitwa zvinhu zvisiri izvo nekuti zvataurwa newe. We have got also pride parenting. I think we're going to raisirwa ma-drug addicts, raisirwa mbondi, raisirwa mbavha, raisirwa vanhu vari lazy nekuda kwepride parenting. Kunyanya kunana mai, kunana baba zviriko ndakazviona but zvishoma. Amai vanogona kufunga kuti ndivo vega vanogona kutsiura mwana chete, vanhu ndivo vega vanogona kuona kuti shuwa apa mwana ari kudeserva kutsiurika, zvokuti vana baba vazhinji vakaita give up mukutraya kuraisa vana pamwe chete namai, zvokuti ukatobvunza chinonzo kuti anonga vatana namai vavo vanonga wirana voita izvozvo, nemhaka yekuti pese panosimudza imwe parent muromo kuti ibatsire mwana anointerjectwa nepartner, zvokuti anotoudzwa kuti mamutsure mwana muchidaro, iye mwana wacho achizvinzwa kusvikira akuziva kuti baba havana right yokundiudza anything, kana mama wati zviri bho ndizvozvo, zvekutoti baba vakatsura mwana mai vasipo, mwana anotozviziva kuti mai vakauya vachaita overturn this ruling, saka haatosubmit, haatoti it's okay then, kusvikira mumwe mubereki anopedzisira apeta maoko, mwana akukura ati ari paautopilot. Mugeneration ino tine mbodza dzokuti munhu anosvika pazera raErika asingagone kubika sadza rinobata, nemhaka yekuti zvakanzi my daughter ndiri kuti atambudzika zvandakaita, ini ndaibikiswa sadza ndiri mwana mudiki, zvikazodii, saka inini I don't want to go through the same mudikini, zvokuti zvese zvinoitwa namaid, zvokuti mwana even nguo dzake dzemukati haagone kuwacha. Saka mwana iyeye anogona kunge ari sound fine academically, but mulife, day to day life, ari very useless. Pazvakaedza kutaurwa nevamwe akati handiudzirwe mwana wangu zvekuita. Umwe paakaedza kuda kusimudza voice wakati mwana wangu haanzwaro, baba pawakabata shamu kuti varo wakati mwana wangu harohwe. Vamwe makatoita tsika kuenda kumaticha chaiyo kuti mwana wangu wamuita sei, wangu ndoranga ndega, kusvikira maticha audzana kuti mwana wanhingi musiyei, anoita zvaanoda. Hauna kuziva kuti uri kuraisa what kind of a child pawaida. Zvakabva papride yongofunga kuti iwe ndiwe bedzi unogona kumuudza, kusvikira newe wacho manje haachagona kukuteerera. Listen, ini ndakadzidziswa grade 7 namachapasi kutarwenda. Baba wangu akasvika nehove 3, baba wangu airaura ndokupa amachapasi, vakati uyo kana afa mapedza kurova ndokuti hanzwisisi mondonzira chitunha ndonoviga ngaapasa. Your own father? My own father. Saka indaishamisika kuti ndaiti ndikapakatwa revision out of 50 ndikapasa 37 38 ndairwa singe vane mazero vari kusiwa, kana ndaipanishwa, kana ndaenda hamene zvandaingoita kusvika ndakuwa 48 out of 50 out of 50 zvikandikonzera kupasa grade 7 yangu. Why? Simply because baba vakatendera ticha kuti vandidzidzise a way yavaifunga kuti inondiita kuti ndibudise mari dzadzo. Bible rinoti train up a child in the way he should go.
so that when he is old, he may not depart from it. Train, not teach. Train. Mwana hadzidziswa achikura. Mwana anotrainwa. Training is both practical and theory. Teaching is theoretical. So most of the children vari kuraiswa havana training. Zvekuti at the age of 22, pamwe akaita kakosi kake ndobva akashaira basa. Kukashaira basa kwakakaita akabva useless iye wacho. Why? Because haana chimwe chaanogona kubata kuti asvikewo kune vamwe achitiwo mbare kana kuti chii kana kupusha chingoro kana kuti hazvikwanise. Why? Because even kusuka ndiro yaadyira angasingaisuki nekuti kune ranga rine pride rakamuraisa ndichiti mwana wangu haiti so izvozvo. I want my child to feel comfortable in life because inini ndozvandakakura ndichiita. Hauna kuona here kuti iwo pachi paukakura uchiita izvozvo you became a great parent zvokuti uri kukwanisa kuprovide mwana with everything they need. Uri kufunga here kuti the way yauri kureza mwana wako achava as you kana makakura zvakasiyana. Ndiana akambofa nekusuka plate. Maybe uri kutya kuti mwana anofa angafe nekuti wachaende yake. Mwana kana agrade 3 mudzidzise kana achipfeka sheti white iya mudzidzise kuti achibva kuchikoro anowacha sheti yake kakaka kana isina kuzochenesesa iwe wopedzisa kana kuti maybe wopedzisa onanika. Ari kuchikoro anotanga kutamba responsibly achiziva kuti ndini ndichaiwacha. Yeah, that is true. But andizivi kuti pride yapapi mwana wako ndiwekai ndiye iwewe kuti ndiwe dhaga here kuti ukadai so anobva apwanyika. Let's look much into parenting next week. Tibatsirane kuti toita sei kuti vana vedu varaiswe in the ways of the Lord. Thank you. Taking it by the bullets, we spoke about pride in marriages. We also spoke about pride in parenting. Are we going to continue with this one next week? I do see that it has been quite an intriguing topic. Indeed, I think parenting we need to talk about it last time, but I think we need to go a little bit deeper, especially panyaya kuti tinokwanisa sei kuita co-parenting mwana wedu tiri especially kana kuti maybe pana single father na stepmother kana pana single mother na stepfather. How do we raise vana vedu because mwana anenge asingazivi kuti anofita in papi pamwana wako. Lovely Bishop, how do we catch up with you? +263 773 115 025 773 115 025, which is your phone, and then the BMC, the Facebook page, can go and like us there. Absolutely lovely. Thank you so much, Bishop, for coming in this morning. And for you just joining us, you can catch this session on our Facebook page. That's at @StarFM_ZW. And also you can catch up with him at Bishop Musa Kamisola across the social media. The platform is at the BMC. It is StarFM, the Morning Galaxy. Thank you so much for making us your station of choice. We've taken it to the top of the hour. It's 10 o'clock on StarFM. It's time for the news.